Ah, baba Grace. Mukuru wangu. Munofara here? Ah, ndonzwa kufara zvikuru. Wangu. Ndichiuya kuzokuradzai mudziyo. Okay. Eh, ndozvataitawo tiwe. Makorokoto baba Grace. Amen. Amen mukuru wangu. Makorokoto baba Grace. Amen. Baba Magrace zvamaita izvi gore risati raimboenda kumberi. Amen. Tichiri muna January. Inonzi January disease. January disease, yeah. But matosumudza bhuru ndo anonzi mabhuru kai. Amen. Amen. Fortune. Amen. Zviri kureva kuti manje manje patosvika panana June apa tee tato upgrade tatova mu GD6. GD6. Zvinongobva mukushanda. Amen. Nokuteerera. Amen. Chinokosha chirauro. Amen. Chokuraura kwete hove. Amen. Chinokosha chirauro pamagrasi. Amen. Chirauro chamakapuwa kuti muraure hove mega, unoraura hove yaunoda. Amen. Kwete kuvimba nokupuwa hove. Amen. Nokuti kupuwa hove mumwe musi unopuwa murambe uri mupostori. Amen. Amen. Ende hove yaye unogona kupuwa yakaora una unochemera. Amen. Asi kana une chirauro unoraura yaunoda. Amen. Masarudza mota yamunoda, kala yenyu yamunoda. Haina macondition, hapana ngo munhu anozokuti baba ndakakutengera mota, baba ita zvakati zvakati zvakati. Amen. Saka tinotarisira kuti sumukai muende kumberi pamagrasi. Amen. Amen. Nechirauro chamuinacho. Amen. Neungano yamakapuwa naMwari yamunotungamirira. Amen. Muchinzwa mweya manzwire enyu, musina ngo munhu anokukondororai mukunzwa ngoni. Muchinzwa manzwire enyu engoni. Muchiudza vatendi vamakatumirwa naMwari zvamunoda. Pasina mumwe anoti zvamatungu zvamatungu ema zvisiri izvo. Nekuti anochada kupai. Ndizvo zvatinotarisira izvi baba. Amen. Amen. Izvozvi izvi. Vanhu vakawanda baba vasingagoni kurasika apa. Amen. Nechikonzero chekuti vada hove. Chirauro ndo chinhu chakakosha. Amen. Haikona kufarira hove yausingazivi kuti yabatwa nani. Amen. Hatiraurei tega. Amen. Kana uchiraura wega unoita zvaunoda, hapana munhu anokutaurira kutoti yowe yowe hii hii. Unoita zvaunoita sei? Zvaunoda. Unomuka nguva yaunoda. Ukafunga kuti mota uda kuisiya pano pamadzibaba Mhozi, hapana anokubvunza. Hapana anokubvunza. Ukafunga kuti uda kuenda naye kupi, unoita zvaunoda nemota yako. Amen. Isina condition. Amen. Unomhoresa vanhu vaunoda, unotamba vanhu vaunoda. Amen. Asi kana uchinge wapiwa zvimwe zvinhu zvine macondition, haugoni kuti uinde kwaunoda nenguva yaunoda, unokondororwa. Saka mababa Grace makorokoto, magona kuzvitengera motikari yenyu mega. Ndo zvatokurudzira kuvanhu vese munyika munomu. Hatifaniri kuita varanda vevanhu, tiri varanda vaJehovha, tiri varanda vaMwari. Makorokoto vamagrasi. Ava tinotenda. Big up. Amen. Pamberi nebasa. Pamberi Pamberi nebatana. nechidokta. Pamberi nechidokta. Amen. No, inonzi doctor iyi. Tatenda. Amen.